Like, we had election day, then June 29th, which was last Tuesday. And Afghans who were loyal to American forces. Yes, babe. Hey. CNN's Anna Foreign. Tukutuona zangu news. Family and friends of an Afghan interpreter who was hunted down and beheaded by the Taliban. He worked with Americans. The thing is, Anna, this isn't anything. Yeah, kwakanaka. Ndachikumbira kuti vimbisamba yosondona. Ndamusuwa, it's been long. It's okay, babe. Alikwanza kweya. Sure. Bongo. Okay, thank you. Unoza chinhu wanchandofara about you. What's that? You love Wimbiso. Unomuda zvakanyanya. Pamba panapo apachikise kusvika. Uri munhu akafaranuka. Dzimwe dzimba hama dzinogara dzati think twice before you go there. Nyati, tironho vatema hatiziva rongoka isusu. Upenyu hwedu involve people all the time. Ndotenda Mwari kuti akandipa mukadzi akaita sewe. Siro takatsvukirira. Ndotenda Mwari akatipa mukadzi akatsvukirira sewe. Oh, thank you. Thank you so much. You're welcome. Okay, so I'm just gonna go back to the kitchen. All right, I will. Ndona news zangu. I'm so happy you came. How are you? I'm hungry. What's it, Mama? I'm horrible. Sure. I'm sorry. You take something. Seriously? No, that's what you got out. Kumeriseko vagiripeti naiwe. Akoma. Agripeti vava nani but vakagwara baba vayavo. Kugwara. Ngoti vakutofoka isu. Kuchiko nei? Anza mine zvichembire zvavaingotora nazvo here vadishaka. Akoma. Vava nani zvavo but baba vaya vakagwara vaya. Kugwara chaiko. Kuchiko nei? Hamene adziko vangu ine zvichembire chemberewo. Akudzoka vorwara. Shame. Beba mom. Hey, vakuru vangu vakauya. My name. Urisiko vakuru. Ndiraiti. What a surprise. Imenta mushanyiri vamwe. Mauya Chaza ke. kuzoona maini. Matita basa mauya. Khambele. Yes baby, what's going to say? Basa kurina. Ketika zona maini nongkana. Maini. Makadiko bakuru. Ndakasimba maini makasimbe. Ndakasimba ini zvangu. Farisa mungu mafa. Vari daitsa. Wati tokusimbisa ino zva. Haiwa ndisitakasimba izvo. Itsigereze ndaona idzi. Bakuru. Ndio mariro atakaitwa. Zvati vamuropa izvo. Haiwa, asichawanike mazuwano izvi. Which makes me one of the luckiest men on earth. Ndachamuona wakachawedzera pavashoma. Haiwa. Me I'm too greedy. Chatongokutora imiri mese. Zvabanguruzo. Maswera sei kunyatsa? Ndasera chiwa, maswera sei? Ndaswera pakuriseo basi. Kubasa kwangu uri nani? Kuti basa racho rakawanda mazuwano. Mazuwano ndiri ndega ka. Yeah. Saka zvatonaka mainini mauya. Imboripiwo massage. Piwa ine mukadzi wenyu. Nai zvako vevimbiso. Mungondipa mbese. Ukuri kutaurisa. Bamnini, nyaya makapara ihumbi. Muri kuifungei nazvazvo? Tete. Responsibility ndoda kutora.
na Maitanya, na Lily, bese. I have to be responsible for what I did. Because at the end of the day, ndinakazvikonzeresa saka kunyange vakada kuuya kumba, I have no problem with that. Vanouya vese, I will take care of them, I will take care of the kids. Hapana chavanoshaya. I will do everything in my power to give them a good life. In your dreams, yeah. You and Nini, hakuna zvinhu zvakadaro. Forget about it. In your dreams, Babatai, the only way you're gonna work out of this is to make things right with my time. Maybe that's when I will forgive you. And maybe tinombo saka relation, kasiri friendship, kasiri relationship. Maybe I will tolerate you. Kwete uti wewe neni same roof. I don't think so. Iwe Lily, tidzikamire. All right. Thank you. Asi tetana mchinitendera kutaura zvangu. Ndine imwe idea yandinayo. Ndiyei bamnini. Are you okay? My sister. Sorry. Say, take more. Sure. Question? It's nothing. It's nothing serious. And this isn't gonna sound. You know? And I'm my chete. You know, it's very unfortunate what I've been trying. Ndukuzama, but zvirukuramba. You understand this? You know, sometimes ndinogara ndichizvibvunza vimbiso kuti chii exactly chandanyatsotadza or pane chandikukanganisira or something. Asi banguru vari kunetsa nenyaya. No, he's very supportive. For how long that I don't know. Even himself doesn't know. Don't know what. So yashushikana mukoma. Zichanaka chete. Yeah. Asi munombofamba here kana kumasoko kana kumaprofit. Believe me, I've tried. I've done almost everything. Ndazama vimbiso ndaneta. I am tired. I just don't know what to do anymore. Danita, monoma, Danita, I am tired. Believe me. I don't know. Why does it have to be the traditional way? Because my husband will never agree to this. Not even on his free will. But how is this going to work? I have an idea. And you're not going to like it. And kwani simba. Asi uchiona uzvita here. Bimbiso, nimamirata zvinhu isoka izvi ndo zvinotoita manje. Vimbai. Bimbiso, I know zvandikukumbira zvinhu zvinetsa chaizvo, but toita sei? Pamwe uyu ndo upenyu hwedu asikana. But there are so many ways to solve this one. Yeah, but this is the only option that I'm left with. I don't know. I just don't. Bimbiso.